Kazwai, moroi, makadini, linjani, muri yeZimbabwe. Rangu zita andinonzi Andrew Neshamba. Nhasi rari mwezuva. Kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa. Nhasi apo tinokurukuraka nevanobatsira. Takazvitaura isusu kuti tinotaura nevese vechivanhu, vedzisvondo. Chakakosha kuti vanhu vange vachibatsirwa. Ndakaona pavidhio ratakaburitsa last time raProfeti. Vanhu vaitaura kuti Profeti vari kuzvishambadza. Aiwa, vanga vasiri kuzvishambadza, tisu taivashambadza nekuti basa redu kutsvaga vanobatsira. Munhu angazikanwe sei kuti anobatsira kana akahwanda? Munaye munhu imimi muri kuDarwen uko, munaye munhu muri kuChinhoi, muregedza kuti taura, toregedza kumuburitsa vanhu vanobatsirika sei. Saka zvakwauri kududzira bhaibheri rako nepaunoda nekuti inyika yakasununguka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Asi sezvamuri kuona paipai ndakange ndina chera ndobva vaintrodusa munin'ina wavo. Vanhu bva matisikasika kutanga kuti chera ari nani, munin'ina ari nani. Saka ndatiregedza ndimbomisa zvemadhibhetsi asina basa. Ndauya neshamwari iye munin'ina wachiyera. Makadini? Sawanani muli yeZimbabwe. Namuhla siliphathele abesintwini njengoba last time besikhuluma ngabe church. Namuhla siliphathele abesintwini abazasincedisa belitshela ukuthi balincedisa njani muli yeZimbabwe. Siyacela lisupport nje Drewmas Media ngingumngani womnaka Chiyera. Mangamusati mavataura kazita renyu, vanoda kuziva kuti munonzani. Elami ibizo nguNondumiso owabomathe. Nondumiso. Kwamate aya. Ngwarirai kusvipirwa muri yeZimbabwe. Gogo vanonzi Gogo Hungwe ndo vatiri kukurukura kanavo. Veshiri ava vanobatsira vakawandisa. Munorangarira paya takaburitsa vamwe Gogo Hungwe 1, tikaburitsa Gogo Hungwe 2, tikaburitsa Sekuru Hungwe. Nhasi tina vamwe Gogo Hungwe. Ugogo lapho siza ngento ezitshiyeneyo kodwa ngokwesintwini uzasitshela ukuthi usincedisa ngani, so sicela lilaleli. Saka paya pamunenge makuda kunhamba dzaGogo ava munongotaura kuti Gogo vekupedzisira. Ugogo sicine ngaye nguye salipha inamba zakhe malifuna ukuthi alincedise. Saka naizvozvo muri yeZimbabwe tauda kuti tichipinda muchirongwa chezuva ranhasi tikurukureka navo. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Miriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Tauyawo pamusha penyu, matare enyu Gogo. Tingade kuti mutange nekuzvizivisa kumhuri yeZimbabwe kuti zita munonzani uyezve zvamunobatsira. Tenda, zita rangu ndinoitwa Rosie Fajbeck. Ndinoyera Hungwe. Shiri. Shiri. Tizivisei zvamunobatsira nazvo veruzhinji. Ini ndinobatsira, ndinogeza chekutanga, ndinotanga ndabvisa mhepo inenge iri pamunhu inokonzeresa kuti matambudziko awande mukati mechiraramo. Mhepo iyoyo ndiyo ndinotanga ndabvisa. Tichibvisa mhepo, kana une zviri pauri zvinobuda zvotaura, mhepo yacho nayodi yosuduruka. Then pozoya mudzimu, kana une mudzimu unenge uri pauri wobuda mudzimu wotaura. Kana une zvemadziva zvinoteerana nemudzimu ndonotanga kusvika majuzi asati avepo. Tabva ipapo ndinobuchika nekurapa vanhu vemusha
vane misha inenge isina kumira zvakanaka, ndinogezesa kumarwizi, ndinoita zvakawanda zvakawandisa zvacho zvandinoita. Sorry, inini ndinotaura Shona, asi Shona yacho inondinetsa, asi ndinotaura nechirudzi, ndochandinotaura nacho. Pane vese vanenge vachida kunzwisisa Shona yangu inotinetsei, mundiregerero ipapo. Chirudzi ndo chakanyanya pandiri, ndinotaura chiMalawi chinyanja, ndo chandinotaura. Ndinogezesa vanhu, ndinobvisa munyama unenge uri pauri, ndinouchika kazhinji kachona, ndinouchika vakadzi, kana uchida mwana musikana, kana uchida mwana mukomana, zvese ndinouchika. Nyaya dzemudzimba dzinonetsa mukadzi nevarume ndinogadzirisa. Kozouya nyaya varume vanenge vakatiza, ndinodzosa, ndinokupa gwenzi randinokupa kuti enda unodai. Wapedza ipapo unodzoka, murume wako hatore nguva asina kuita sei, asina kudzoka. Ndo zvizhinji zvimwe zvandinobata. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe, ndo nhau yatinayo zuva ranhasi. Nhau yamataura ekugadzira zvinonetsa pamusha, vanhu vazhinji vari kutitaura kuti vari kunetswa nenyaya dzeurombwa, vanhu vari kuromba, asi zvinobatsira chete anenge aromba. Veruzhinji vanonetsekana, vanochema naye mumhuri. Munobatsira sei panhau dzeurombwa? Chatingade kuziva ndechekuti munoenda ikoko here kumba kwake, kana kuti iye ndiye anouya kuno okutora moenda kumba kwake kunogadzirisa dambudziko rinenge rakadaro? Inini kana achinge achida inini ndinobva naye kunoko, wanouya achinditora ndoenda naye pamusha pavo. Asi tinotanga ndasuma mazuva 3 tisati taenda kumba kwake, nokuti tikangoenda kumba kwake hatizivi mhepo dzachona kuti dzakakura sei. Totanga tarisuma mazuva 3, tapedza kusuma ochiuya manje kunoko, onditakura toenda tese kupi kumba kwake. Aha, mataura zvakare nhau yekudzosa varume kana kudzosa mudzimai. Ndauya inini kuti mundibatsire dambudziko iroro, zvinogona kutora nguva yakadini asati adzoka? Kuti adzoke hunge ndatanga inini ndakugeza mhepo inenge iri pauri. Kana unogona kunge une mhepo yechikwambu iri pauri, kana masari anodzinga murume mukati memba, haugari nemurume mumba une masari, ndotanga ndakutarisa masari ari pauri, ndoona kuti une masari ere kana kuti hauna. Mamwe masari anohwanda anenge ari mudumbu, ndokupa gwenzi rekumwa nerekugarira nerekupfeka, ndokuti enda unoshandisa, ndokupa mazuva 3 uchishandisa, wodzoka ndochikupa manje gwenzi rekudeedza murume wako kana achinge akaenda. Kana ari mukadzi, varume vane masari, asi varume havabude pachena kuti ndine masari ari pandiri. Saka tinotanga totuma munhu, inini semunhu womukadzi, kuti ndikutarise muviri wako munhu womurume azviite. Ndinototorawo munhu wechirume kuti mutarise pakati kuti pane masari ere, anokonzeresa futi kuti mukadzi aite se aende. Ndosaka tichitaura tichidaro. Tiri kutaura nawo wekuti murume anogona kuita masari zvakare. Ndaisinzwa ndichifungidzira kuti anoita kuvakadzi chete. Ko iyo masari ndezvipi zvimwe zvaanotadzisa kunze kwokudzinga murume kana kudzinga mukadzi? Pane rimwe dambudziko raanokonzera masari? Anombobva kupi kumasari iwayo? Masari kuroiwa. Masari anokonzeresa zvinhu zvakawanda. Anokonzeresa kuti uvengwe, upomerwe mhosva yausina, kungoita jambwa pese paunenge uri ngoita jambwa. Nepausina kupfura nepo unonzi ndewapfura, kana nezvausina kutaura unonzi wataura. Ndo zvinokonzeresa masari. Ende aubereke kana une masari. Mumwe anoti kana abereka mwana achingobuda chete obva afa. Mumwe anoti samuke zvishoma obva aparara. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe, ndo nhau yatinayo zuva ranhasi. Tina Gogo ngwe. Gogo, pane nhau imwe zvakare iri kushungurudza vanhu yemudzimba iyoyi. Ko kana vanhu vakaroorana vachidanana, masara acho aripo, vodanana voroorana, chiko chinozoita kuti vanhu vachirambana izvo zvambotanga zvatendera mumashure? Chinokonzeresa imhepo
dzinobva kumusha kwemukadzi nekubva kumusha kwemurume. Dzimwe dzinenge dzichitumirwa, mamasari ndeyekutumirwa, mamwe ndeyekuzvarwa unawo. Saka zvinokonzeresa kuti mumba mukatadze kugarisana zvakanaka. Munhu angazive sei kuti ane masari kana kutanga kufungidzira kuti ndofunga ndinawo? Chinoitika ndechekuti unotanga wambofambawo semunhu womukadzi kana munhu womurume, woudzwa zvinenge zviri pauri, wochiziva kuti izvi ndo zviri kukonzeresa. Unoona nekugara kwaunenge uchiita sekutanga imba inenge ichakanaka, asi mhedzisiro imba inenge isisina kugara zvakanaka. Ndo panozoita kuti ubude uende kumaprofita kune isusu tinobatsira zvechivanhu. Ziva dambudziko rako ipapo. Then pane imwe nhau inoshungurudza veruzhinji, nhau yekubirwa. Munobatsirawo here maareas iwayo ekubirwa? Hongu tinomabatsira. Tinoti kana munhu achinge abirwa anouya kuno nemuripo wake, tosuma. Tapedza kusuma ndinomutuma kuti enda unotenga chubhu yako neglue, wouya gwenzi racho rinenge riripo, torisa muchubhu imomo, tochuba, toinama chubhu iyoyo, toichuba. Kufuta kunenge kuchiita chubhu iyoyo ndokuzvimba kwedumbu rake. Ndo mabatiro anoita. Anouya ega achitaura kuti ndini ndakakubirai. Kana achinge aba kwakawanda, anotoenda dzimba dzese dzaakaba nekuti anenge asingazivi kuti akamugadzira ndiani. Anenge atopinda busy. Inotozvimba. Ndosaka ndaona machubhu mumba munomu zvezvitondinetsa kuti asi mune mabhasikoro here? Kwete, mabhasikoro handina. Iwaya akatoshanda zvakawanda iwaya machubhu aya. Vanhu vakawanda vandakaitira zvinhu zvavo zvichidzoka. Saka kana ndichinge ndabirwa zviya, pane nguva here kuti unofanira kunge uchiuya kuzotaura mazuva akati, kana kuti nyangwe pane gore ndabirwa ndokwanisa kungouya kwamuri? Chinoitika, mbavha kazhinji dzinofamba kwakawanda, dzinoendawo kunovhara kuti dzisaonekwe kuti ndaba. Saka iwo panguva yaunenge wabirwa ipapo ndinoita mwedzi 3 chete. Ikadarikidza mwedzi 3 handichakwanisa kuzvironora. Zvinenge zvato yafa yakaroda. Inenge yafa yakaroda. Kana mbavha ichinge yauya, yabatwa mbavha yemunoya nayo, mauya nayo kunoku, isusu tinomupa mushonga wokumwa. Amwa anopinda mutoilet, haiwa mazuva iwayo musi anenge watanga kumuchuba ndo musi anotadza kuenda kutoilet, achaende kutoilet futi kusvikira musi anobatwa. Ndo patinouya isusu tomuronora. Mumwe auyi, mumwe anongoparara ega nokuti anenge achitya, achaziva kuti akaba kupi, ende achaziva kuti ndokupi ndoenda kupi kwazvakaitwa zvinhu izvozvo. Ndozvinoitika. Saka vamwe vanhu vatinoona vakazvimba matumbu tichivanzwira tsitsi, dzimwe dzacho imbavha. Dzinenge dzitori mbavha. Mbavha dzechikadzi dziriko, dzechirume dziriko. Saka kuzvimba kwanenge aite koko, mhedzisiro yacho haataure kuti ndakaba kwakati. Anozosvika pakufa nekuda kwokuti anenge achifira murima asingatauri kuti ndakaba kwakati. Ndosaka kugadzirwa kwaanenge akaitwa. Inhau yakaoma. Tinoona zvakare imimi mati munobva kuMalawi. Munotaura chichewa. Imbotaurai tichinzweka bichana. Mungotaura zvamunobatsira nechichewa tinzwe. Ine nditandiza antu ambiri. Pamenepo nyaya dzanyumba ndo manene nditandiza. Ndatandisa kwaasuka, kwasambisa. Tupi ronse pyonse kubvisa mpepo yoipa. Choipa chonse chimene chichimugwira, tiburusa. Chimene chitifuna pamuntu, tifuna chadidi basi, sitifuna choipa. Kuti mpepo ibwere munyumba, si ukara bwino na mamuna, si ukara bwino na antu. So tiburusa mpepo imene choyamba ndo chimene tiburusa mpepo yoipa. Mpepo yoipa ikatawa, basi pintu papita bwino. Ko vaive vanoti inini mukoma ndinobatwa navanhu vakawanda achinzi ndane 46 years, ndane 50 years handisati ndaroorwa. Kana varume vanouyawo kuzongondipakana mwana wapana. Zvinogadziswa sei zvinhu zvakadaro? Inenge iri mhepo iyoyo ndio inovhara zvakawanda. Uyezve inobva imwe inotumirwa kubva mumusha.
kana vavakidzani chavanogona kukutumira mhepo iyoyo ndio inokuvhara mukati mechiraramo chako kuti uite chakanaka, hapana chinobudirira mukati meupenyu hwako, uye kuti ubate mari chaiyo matambudziko mukati meupenyu hwako. Ukabata mari haina chainotenga, inokonzereswa nenyaya yemhepo. Mhepo iyoyo ndio inenge ichivhara mukati mechiraramo chako, hauna chaunoita chinobudirira mukati meupenyu hwako, nokuti zvese zvinenge zvichivharwa nemhepo. Saka ndio mhepo yatinotanga kubvisa iyoyo. Taibvisa mhepo iyoyo, unouya wondikona pano kuti Gogo makandinyepera, mhepo iyo yasuduruka, inototaura. Pachirungu vanoti kumanifesta, ndizvo. Ehe. Pane nhau yamambotibatei muchingopfuura henyu, nhau yemanjuzu. Manjuzu inyaya iri kushungurudza vazhinji, mweya wakanaka, mweya wakaipa. Manjuzu akanaka, haana kuipa, asi chiri kuitika mukati mechiraramo, vazhinji vari kukoshesa manjuzu. Nditange ndapatsanangura, vari kukoshesa manjuzu vachiti ayo manjuzu, ndine njuzu. Akangonzwa chete kuti ndine njuzu, otomhanya unotenga machira acho emanjuzu. Usati wagadzirisa zvekudzinza rekwako, tanga wagadzirisa zvekudzinza rekwako. Manjuzu madzisawira akakokwa newedzinza rekwako. Saka ipapo ndo panokanganisa vanhu vanotanga nekupembedza manjuzu vasati vapembedza vekudzinza rekwake. Saka inini ndikatanga kupembedza manjuzu, keshi inenge yakutouya kapa. Saka zvinozoshata papi? Keshi inouya asi hazvitore mwaka, zvinotora mwaka mudoko doko, hazvitore mwaka womakore ese kuti uri kurarama. Tanga wapembedza zvekwako. Tinoziva kuti mari inodiwa, hapana asingade mari, nokumhanya kunogadzirisa manjuzu usati wagadzirisa zvekudzinza rekwako. Vakawanda vanondiudza kuti manjuzu mweya wetsvina. Ndinonzwa vedzisvondo vakanyanyisa vanotaura kuti mweya wetsvina. Kwete, hausi mweya wetsvina. Kutaura uko kuti munhu anenge achirerekera kucheche kwake, hakuna mweya wetsvina unonzi manjuzu. Kwete, hakuna. Anokomborera, anokuunzira makwati muzvanza kuti zvinhu zvako zviende zvakanaka, unge wapembedza manjuzu asi watanga wagadzirisa zvekudzinza rekwako. Manjuzu haana kuipa. Ko ipapo manje ndo panonzi nevanhu wakutsvaga upfumi kubva kumanjuzu, manjuzu haana kunaka. Saka ndangoda hangu kuti ndibvunzise ipapo. Senguva dzese muri yeZimbabwe ndakangotaura chete kuti chihera ndinoda kuvaviga, asi handisiyane navo, tinofamba tese nguva dzese. Naizvozvo chihera vanotori nemubvunzo ndiri kuvaona vari kuita kubhoira, kukwata, kufashaira chaiko. Kulumasize standwa sami. Okay, Gogo, ndanchida kuvunza kuti mati munhu anofanira kutanga kupembedza vedzinza asati apembedza manjuzu. Saka let's say waenda kunoitirwa matare, waudzwa kuti une manjuzu, saka unopembedza sei vedzinza? Chinoitika kazhinji, zvizhinji unozvirota, zvinoya kumakope. Zvauya kumakope uchiroteswa machira emachemberi, kuti aya machira aya unongopiwa iri misikidzo yemachira anenge aripo kuri kumakope. Wapiwa makope wobva wadudzirwa makope kuti pane zviri pauri, anditi zviri pauri izvozvo ndo zvinokoka manjuzu. Magutsikana here chihera? Ndagutsikana. Soko mukanya mahomu tiri tese sisonke. Taurai tinzwe mubvunzo wenyu. Okay, Gogo, mubvunzo wangu uri pakuti like zvamambotaura kuti manjuzu unoroteswa handiti nevekwako kuti uri kufanira kutenga zvinhu zvakadai. Saka zviya zvinozonzi vanhu vatenge mawaini, mabiscuits, maraisi, vanenge varoteswa here kana kuti ndimi munonge mavaudza? Wait, chinoitika ndechekudai so. Paya pandati nditange pekutanga pekuti kana mudzimu wabuda nditi wataura zvaunotaura, kunouya manjuzu. Kwauya manjuzu anobuda ega achitaura zvaari kuda, nokuti inini pachangu handikwanise kukuudza kuti enda unotenga jira rakati, jira reretso, enda unotenga jira rakati. Unoroteswa wega iwe pachako, unopiwa wega pachako iwewe. Ende manjuzu kana achinge abuda pauri anotaura ega. Ina handitenderwa kukuudza kuti enda unotenga jira, hazvitenderwi. Chihera, ngatimboimbaka. Dare rako muzukuru rinoda?
chikaveretso ndezanji chera vachikafarira sirikambo ikakosaka handati ndimboita tichikaimba. Muri Zimbabwe rekedzai timboita tichinwira mvura tisati taenderera mberi nechirongwa, asi ndingade kuti ndidzoke zvakare kune andiri kufamba naye zuva ranhasi ambotaura nerurimi rwendebele audze vanhu kuti gogo vanga vachiti chii pano. Muli yeZimbabwe lizwile na ugogo lapho uthe uyanceda abantu abalahlekelwe izithandwa zabo ukuthi ziphenduke, futhi njalo abatshontshileyo lizwile ukuthi thiwa kuyahamba njani liyaphenduka, isisu siyaqumba bakithi. So ukuze ungaqunjelwa isisu ukutshowe nje hayi, then ugogo uyancedisa kuzo zonke izinto ezinye elizizwileyo. Njalo futhi ugogo uthe uyasusa imoya emibi ezindlini, malidinga uncedo lolo libiza yena ugogo uyalincedisa. Zvakadaro muri Zimbabwe regai timboita tichenwira mvura yechino chiziviso chinokosha. Lesi isaziso esiqhakathekileyo. Muri Zimbabwe tinozviziva kuti rufu mutongo waMwari runouya tisina kutarisira. Sonke siyazi ukuthi imfa ibuya singalindelanga. Naizvozvo katibate isusu veDrewmas media ticheme pamwe chete nemi tikwanise kunge tichikurekodherai event yese. Tisithinte njengeDrewmas media ukuze sikwanise ukulirekodela i-event yonke. Namba dzedu 0714 903 747 0714 903 747. Drewmas media, taking you to another level. Zimbabwe kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa, tingade kuti pari zvino kudzoka kwataita tinzweka kuna gogo kuti sezvo muri Zimbabwe makazara kwese makapararira nenyika yese, tinoda kuti tinzwe kuti gogo vanoti chii, vanokwanisa kubatsira here vanhu vari kunyika dzakasiyana siyana. Siphendukile njalo muli yeZimbabwe sifuna ukuzwa ukuthi ugogo uyakwanisa yini ukuncedisa abantu abaphandle kwelizwe. Gogo, nyaya yapinda mudariro mainzwa. Munhu muzukuru wenyu ari ku-UK, muzukuru wenyu ari ku-South Africa, muno muZimbabwe kwaMutare, kumasvingo. Munozvifambisa sei ipapo? Munokwanisa kuvabatsira vari kwavari here ikoko zvakare? Hongu ndinokwanisa kuvabatsira vari kwavari. Pafoni. Pari pafoni, asi handisini ndakabata foni. Pane vaturikiri vanoturikira chirudzi chinyanja, ndo vanoturikira vobata foni vachiudza munhu ari kunze kwenyika mudzimu wakagara. Ndo zvandinoita. Kana achitaura chirungu ndinotora futizve anopirikira nechirungu opirikira nechirungu zvichienda zvakadaro, asi anenge achizvinzwa ari ikoko pari pafoni, then opiwa dare rake pafoni ipapo. Apiwa dare rake odzwa matambudziko ake aanawo pari pafoni. Oho, zvichireva kuti kana pazoita anotaura chirungu munenge mupirikiri wenyu anotanga apirikira oisa uko ozoudza manje uyo anotaura chirungu. Ndizvozvo chaizvo ndo zvinotoitika munomu izvozvo. Saka vanhu vanenge va3 apa. Panenge pane vanhu 3 nokuti takasiyana, vamwe havanzwi Shona, vamwe havanzwi chirudzi, vamwe havanzwi chirungu. Saka tinotora vanhu vese vari vatatu ndo vanomira patiri tichidi vachiturikira, asi ini ndakagarwa. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, zvichireva kuti kana zviya uchiti unotaura ndebele iwewe, zvichireva kuti unenge wakutotaura kane chirungu nagogo. Zvimwe zvinoitika ndezvekudai ndinoita kupiwa manzwi munzeve. Sezvo kutanga kwandakaita ndakatotanga ndichienda kuchechi, ndaiva ndiri muprofita kuchechi ndichibatsira vanhu vazhinji vakazvitakura ndichivayeresa. Saka ndinopiwa manzwi andinopiwa munzeve. Kana munhu aripo ndotokwanisa kutomudza, kana asipo ndinotomunza kuti pane zvakati zvandirikunzwa zvinoitika here mukati mechiraramo chako, ndichibvunza kwaari. Ndo zvimwe zvinoitika kwandiri izvozvo. Ipapo pamataura nawo iyoyo pabva paunza mumwe mubvunzo. Ndine imwe hanzvadzi yangu yakandibata iri kunze kwenyika ichiti izvo kana ari mumba make, kana ada kupinda mukicheni anogona kutoudzwa nemwe munhunzi usaende ikoko.
kana kuudzwa zvekuita asi izvi hakusisiri kusvikirwa uko, haasvikirwe, but anotone dambudziko iroti anenge achinzwa munzeve dzake muchitaurwa nemanzwi. Munobatsira here vanhu vanenge vaine dambudziko rakadaro? Hongu tinobatsira nekuda kwokuti imhepo inenge yakavhiringidzwa mukati mechiraramo chake, kusungirwa chiraramo kwaanenge akaitwa. Saka vanenge vachida kuti vari pari, vanenge vachida kuti vabuditse manzwi, asi mhepo ndio inenge yakamuvhara, inenge isingade kuti aite chakanaka mukati muupenyu hwake. Saka mhepo iyo ikangosudurudzwa chete, tinotomudza zvokuita atiri kunoku kuti ita so riri dare raanotopiwa iroro. Akangogadzirisa ipapo anenge akunzwa mazwi akanaka, mhepo inenge yasuduruka. Saka vanhu vanenge vachiita dambudziko iroro zvinotorwa kuti iye anosvikirwa, anenge ane zviri pari. Kazhinji zvinotanga uri mudiki, zvakangofanana nemudzimu, unotanga uri mudiki, uri mwana mudiki, kusvika ukure unenge unazvo. Umwe unenge usingazivi, mumwe anenge asingadi zvechivanhu, achiti inini ndinoda kuenda kuchechi, asi zvinongova nedambudziko mangwana. Dambudziko rachona hariperi kusvikira wazvigadzirisa. Aha, ipapo zvakare tingade kuziva kuti imimi muri n'anga, muri svikiro, muri mhondoro, muri chii? Ini ndiri n'anga. Muri n'anga? Hongu. Kana mati muri n'anga imimi zvakare vanhu vanowanzo, kuna vamwe zviri fani ndezvokuti vamwe vanhu vanototibata vachiti inini hangu ndoda kuromba. Munorombesa here Gogo? Kwete kurombesa, handirombesi. Ndinongoita kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Kana waiti ukabata mari ichishaya zvainotenga, tinokuudza zvokuita kuti ita so. Kurombesa handirombesi. Ko vamwe vari mabhizimusi avari kuita, toti munhu ari mubhizimusi rekutengesa mafriziti asi harisi kufamba, mune zvamunokwanisa kuita here kuti rimufambire? Hongu, ndinokwanisa kuita zviombesa zvokuti anotozoega oti aiwa Gogo makandiitira. Kurombesa ndokwandisingarombesi, handife ndakarombesa munhu. Okay, ipapo Gogo, vanhu vanenge vachiti toda kuti zvinhu zvedu zvifambe, but tiri kutya kuti remangwana zvinhu zvacho zvinogona kupinduka zvoita zvimwe zvinhu. Handina kupanzwa zvakanaka. Kuti vamwe vanogona kuti toda kuti maybe business yangu iendere mberi, like zvinyatsofaya, but vanenge vachitya kuti ndikaenda kunogadzirwa naGogo maybe mangwana zvichachinja, ndaunzwa kuti ndane nyoka, kamuti kakakura ka 3 meters nyoka. Kwete. Chiripo ndechekudai so. Ndinoshanda nesalt, inokwanisa kushanda zvinhu zvakawanda zvinoshandiswa besides mushonga. Ndinoshanda nezvinhu zvakawanda. Sauti chaiyo yakakosha pakurarama kwako. Vanhu vanoishora vasinganzwisisi, vasingazivi zvainoshanda, asi salt inoshanda. Tinotokuudza kuti tora salt nemukaka, ita so zvichitoendeka mukati muupenyu hwako. Kana munhu asingade gwenzi, atimupe gwenzi, tinomushandisira. Ndo zvandareva zvezvekuti zvemanjuzu ndokwazvinoshanda manje ikoko, zvemanjuzu. Apa ndangoda kuti mubvunzo nangane nemi, ndaona mune rasta. Vanhu vazhinji vanobatsira vanenge vaine rasta. Tingati rasta ine chekuita nezviri pamunhu here kana kuti kungoda henyu hairstyle iyoyo? Kwete, inini kukura kwangu ndakakura ndisingade kurukwa musoro. Zvakazouya burikidze nekugara ndichirwara, ndichiita ndakakura ndingori murwere, nokuti ndakatotanga dambudziko nditori grade 3, ndichizvimba makumbo. Maziso angu izvozvi ndine short sight, ndandisingaoni, asi ndakatoti abofu nekuda kwechivanhu ndichichiramba. Ndo pandakazotemwa nemusoro usinganyarari, ndichingopiwa makope, ndichirota ndine rasta musoro, ndokuzomisikidza kwandakazoita rasta musoro. Ko mukubatsira kwenyu kwamunoita, pane here zuva ramusingakanganwa ramunoti zuva iri handimbofe ndakarikanganwa? Zviripo zvinotowanikwa. Pane zuva raunototi iri zuva iri handimbofa ndakarikanganwa, burikidze nechiraramo chakanaka. Takachida kuti tizive kuti pamatambudziko anouya nevazukuru venyu, pane here rimwe dambudziko ramakapedza mukatoshemisika kuti ndindaripedza here dambudziko rakadai? Matambudziko evanhu andakabatsira akawanda, ende vanouya vega nemhupuro nematestimony vachitaura kuti Gogo makandibatsira pakati zvinhu zvangu zvaakuendeka. Aripo akabva marimwesuro uno achitaura kuti Gogo, ini upenyu hwangu ndandiri mupfumi asi zvakaparara zvese. Paakauya ndikamubatsira, akazoya nekupupura achiti Gogo makandibatsira, ndinokutendei, asi handina chandinacho zvangu, asi ndichazouya, asi ane kupupura kwaari kuita kwandiri. Asi mumwe chete, vanhu vakawanda.
Ko pane zuva here rakakusuwisai mubasa renyu rokuti munoti haira ndirikanganwa ndakanga ndakuwara? Hongu riripo. Pane musi wakauya mwana achipenga, aita zvekusvipira vanhu mate, tese tichipfirwa mate zvokuti ndakatobatikana kuti vadzimu vachona nei vanhu vari kundigira. Aipenga musoro, akatorwara zvakanyanya 3 years achirwara, asi akauya panapa ndikamubatsira. Asi aingova nokusvipira vanhu, anga asisatombooni kumeso kwake, anga atova bofu, asi ndakamubatsira. Asi kubofu handina kukwanisa kudzosa achandakakwanisa kupenga kwaaita. Ndo zvakandisuwisa musi iwoyo wandakabatsira munhu yeye. Saka zvichireva zvakare kuti dambudziko revaya vanenge vakurasa njere munokwanisa kubatsira? Hongu ndinobatsira zvokuti anotoenda atova iye pachake mhepo inenge iri paari yatosuduruka akutoitawo kunge tiri vanhu tese, nokuti mhepo ndiyo inenge yakamuvhara. Kutumirwa zvakaipa, zvikwambo, kurohwa nezvikwambo, kudii mhepo iyoyo ndiyo inenge yakamuvhara. Ndo zvinokonzeresa kuti munhu apenge. Motiregerera muri yeZimbabwe toziva kuti wedzisvondo varongoshedza kuti mweya wetsvina. Aiwa, kana maona chirongwa ichi muri kunzwa zvemweya wetsvina, sudurukai musire vanotendera mazviri. Kune vane matambudziko ekurwara nekugeza kasingaperi, achiti everyday anenge achingobleeda, asinganzwisise kuti chii chiri kuitika paari. Ndinomupa gwenzi rekuti amwe nekuchaya, ndomupa rokumwa zvinoganhura kwemazuva 3 zvinenge zvatoganhuka, kugeza kasingaperi. Mumwe mubvunzo zvakare uruna soko. Okay, Gogo, ndechida kubvunza kuti like pane zvirwere zvakaita sana cancer, even maronda, misoro, zvakangosiyana siyana, zvimwe zvacho munorapa here? Zvese izvozvo ndinorapa. Kana cancer yemuchibereko ndinorapa, chero iri pagumbo, chero iri papi ndinorapa. BP, sugar, zvese ndinorapa. Zvana BP neshuga izvi ndinorapa. Nditone makwenzi. Okay, mune imwe stage here like cancer zvekuti iya icharapika, munhu pane stage anofanira kuuya nayo kuti abatsirike? Hongu, chandisingade pacancer inenge yapiswa hairapike, inenge yatokuwadza tsinga dzese hairapike iyoyo. Chero iri muchibereko hairapike nekuti inenge yatopiswa nemagetsi, hairapike. Gogo, varume vazhinji vanoti mabhebhe haasi kundida, mabhebhe achiti varume haasi kundida. Munobatsira here vanhu vanenge vaine nhau yakadaro? Hongu, tinovabatsira zvakanyanyisa, nenyaya yekuti panenge pane mhepo. Ndonyaya yandiroramba ndichingodzokorora. Hapana musha usina zvawo, hapana musha usina gonzo. Musha umwe nomwe une zvawo. Saka mhepo idzodzo dzimwe unenge wakura unadzo, mumwe unenge wakatoroverwa mhiko kuti hauna chaunokwanisa kuita mukati mechiraramo chako, kuti ukwanise kuroora. Mumwe anotosvika pakuchembera asina kumboroora, dzinenge dziri mhepo. Asi kazhinji varume havazvitsvagi, asi vanhukadzi ndo vanozvitsvaga kuti sei ndisiri kuroorwa, ichi dambudziko nderei. Zvimwe zvinenge zviri zvourombwa mukati memusha, unenge wakarombwa nevakabata madzitateguru edu akudhaya, vanenge vakabata urombwa, zvimwe vanenge vakatokurombera. Saka kuti ukwanise kuroorwa kana kuroora, haumbofa wakaroorwa. Ndo matambudziko iwayo anopera. Varume ndo vanonyanya kutibata vachiti inini ndoda mushonga wokuti mumba umu ndisanyadzise, ndinyasoita basa sebasa. Munobatsira here ipapo? Manonoka mataura. Iwa ndiyo yatinoti hot recharge iyoyo, yekuti uchingoumwa kana uchimwa doro tokuti isa mudoro, isa mumahewu, imwa tii tsvuku isina mukaka, tokupa gwenzi iroro rokuti mai vakasatosimba. Aiwa. Vamwe ndo vanochema nenhau yenhengo dzavo vachiti yangu idoko, daiwo. Munobatsira here ipapo? Hongu, tinotokupa wokukudza kuti uitewo murume mumba, nokuti vamwe vakadzi vanoti uyu ane kadora, mondiregerewo ipapo, ane kadora, muchitukana mukati memba. Tinomupa wokuti akudze nhengo yake kuti ikure, aitewo murume pane vamwe, wokuti kuti anotonyara kuchinja mutoireti kuti ndinoonekwa kuti kangu kadiki. Ipapo zvine age here kana kuti chero munhu akura stereki, kana kuti zvinongobatsirwa kuvanhu vadoko? Kwete, hazvina akura kana kuti mudoko, zvese zvinongoshanda. Zvingatore nguva yakadini kuti munhu ati
akazhinji mwedzi umwe chete zvinenge zvatokwana. Ndiyo nhau yatinayo mhuri yeZimbabwe takuita tichiswedera zvishoma nezvishoma kwamvura yacheka makumbo. Kune vamwe vane dambudziko rekuti vana kunyanya kuvana, ndofunga makanzwa nhau yakaitika muno muChitungwiza neimwe yakaitika ugokwe mwana akapedzera uraya mubereki nenyaya yekunwa kana kuputa zvinodhaka. Kana munhu aine dambudziko rakadaro munogona kurimisa here? Hongu tinorimisa zvakangofanana nekuputa fodya. Ndinoti uya nefodya yacho na iyoyo toiisa zvatinoisa momupa mumwe unogona ngoitsveta anotoitora obva aputa. Kuputa kwaanoita anotosviba mwoyo. Zviri zvekumwa doro tinomuisira mudoro doro raanonyanya kumwa ndoro ratinotsveta tomuti endai munoisa mudoro. Akangomwa doro anorutsa zvokurutsa zvii anobva atoriregedza nokuti matambudziko aya ari kunetsa kuvana vazhinji nevarume vakuru vari mudzimba. Kune vari kumwa kuti anomwa mari yese achiuya kumba asina kana senti. Ndo dambudziko riri kuitika iroro. Kopa matambudziko ese ane vanhu ndapi amunoti aya ndaakwanise zvandizvigone? Matambudziko kunyanya yekurombera nevapinda vawira murwizi vatorwa nenjusu andikwanise kutora munhu anyura mumvura andikwanisi. Nekurombesa andikwanisi. Pane vamwe vari kutsvaga hama dzavo munhu akangotetereka asi kutowanika. Vanhu ivavo pane zvamunokwanisa kuita here kuti vange vachidzoka? Kozoitawo vamwe vanhu vasingatozive dzinza rake anoti handitombozeka ndinoyera chii, ndakabva kupi, nezvikonzero zvakasiyana siyana. Hongu nditange ndataura padiki diki. Pana akauya panapa akabva muno muChitungwiza achiita kunge munhu akagarwa. Vasvika panapa vandauya naye kuno kudare vandamupa mushonga wandakamupa vapatobuda mudzimu ipapo vatotaura kuti dzinza rake ndere kwakati vandatonyora pasi. Dzimu riye richienda vandatomuudza kuti iwe unobva kwakati ndokumusha kwako ndokuna baba vako. Iye anga asingazivi kuna baba vake akabva atotanga kutoziva zvekutoti akatoenda kuna baba vake akatoona guva rababa vake akatotanga kuziva dzinza rake. Kune vamwe vanogara vachirwadziwa nemusoro nguva dzese achingoti musoro wangu warwadza, musoro wangu warwadza. Chii chingave chikonzero uyezve munobatsira here padambudziko rakaita sairori? Ndichitemwa nemusoro munogona kundipa mushonga here kuti usarambe uchingondirwadza? Hongu ini kazhinji kana ndichitaura ndotanga ndatombotaurawo zvandinoziva. Aripo mwana angari form 6 akatadza kuenda kuchikoro nenyaya yemusoro. Vakatenderera kwese asi akaponera pano. Asi iye zvinezvi akuenda kuchikoro akatotadza kuenda kuboarding izvezvi apadei. Vatoripo ndinokwanisa kubatsira anotemwa nemusoro usinganyarare uyo ndinourapa ndirini. Tinobatsirana ende uchinyarara ende uchiuya uchipupura wega kuti musoro wakanyarara gogo. Ndo kupupura kwevanhu ndo chinhu chikuru chakakosha mukati mechiraramo. Vamwe ndezvakare vanochema nemudumbu. Mudumbu mangu mururwadza, mudumbu mangu mururwadza. Mudumbu chinhu chidiki chinobatsirika uye zvimwe zvinoitika zvimwiwa zvatakumwa mazuva ano izvi zvinokonzeresa kuti maacidzi akwire. Kukwira kunoita maacidzi mudumbu mako ambobva makanyarara. Ndinokupa gwenzi rekuti enda unomwa gwenzi iri rinokuchaisa kubvisa tsvina dzese dzinenge dziri mudumbu. Ndokupawo kumwa nomuporiji kuti zvinhu zvako mudumbu mako muite zvakanaka. Sekutaura kwandaita mhuri yeZimbabwe taita tichisvika kwamvura yacheka makumbo. Ndezvipi zvamungade kusiyira mashoko enyu ekugumisira kuruzhinji rweZimbabwe vanenge vachida kubatsirwa matambudziko akasiyana siyana? Ndinoti kuruzhinji rweZimbabwe kana mune matambudziko enyu akakuremerai uyai muture kuna Gogo Hungwe. Tinobatsirana. Handizviti ndinogona asi tinobatsirana. Ndo mashoko andingakwanise kutaura. Ndinotenda. Ndikufuna kuyankura kuti wonse ana matenda ana pyonse pimembe pumushupa abwerekwa ine
andirembere abereka ine titandizana chimene chifuniwa basi kuti titandizane muntu agare bwino wosakara bwino so pindu sipiendeka bwino chimene ndo chimene chifuna kuyankhula kwa imwe kuti zonse zimene zikukushupani konse kumeneke muima konse kumeneke mukara bwerani titandizane tufuna kutitandizana na moyo oyera nemtima oyera chintu chimene chifuniwa kukomesana basi ndo chimene tifuna kwa imwe angari mafaro edu muri yeZimbabwe rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ndinovimba zvatanzwa zuva ranhasi umwe nemwedu awana zviviri kana zvitatu zvaanhonga kuti izvi zviri kunangana neni zvichinge zviripo tibatei isusu veDrewmas media senguva dzese titogara tichitaura kuti isusu eda manhamba atipe mahara nekuda kwekuti tinoda kuti zvirongwa zvikwanise kuendera mberi patafamba kutoya kunoku mafuta akabata mushina wedu anoda mari paipe patinofamba nzendo refu matogets anoda kubhadharwa dzimwe nguva munoona zvakare tichibatsira mhuri dzinenge dzichishupika mari yacho hatisi vapfumi tinotoda rubatsiro kubva kwamuri tinotenda zvikuru kune avo vairi vatatu vakambotibata zvizuva zvapera izvo vakati veDrewmas media aiwa tinoona muchinetsekana pakufamba regedzai ndimboitawo padoko pandagona aiwa zvinotendwa tinotenda shumba yatambira haisi kudrova zvayo asi yatambira musha hauna aranga here uyu aiwa rinotendwa manake Sibonge njalo muli yeZimbabwe sesezafunda le ndimi eziningi lizizwile lapha sikhulunywa ngugogo lathi ngapha sikhulunywa isindebele lesishona alifunda indimi eziningi siyabonga lizwile konke ugogo akuncedisayo siphinde siphenduke njalo asitshintshanga inamba asiliphi ngoba kuningi ama expenses esihlangane lawo so inamba zangikhona lizasithinta ukuze libe kwazi lizithwela njani usangogumira kakutenda muri yeZimbabwe zokuthi wakagara neshumba ka akhohlwanga siyabonga ke muli yeZimbabwe eshumba aiwa rinotendwa mavanzwa maprofessional anoridza mpururu kwete vandonoitirwa najera gogo ndoda kutombokupai jera mbogara naye akudzidzisei uyezve iwewe ndichada kukudzidzisa shona I'll make sure kuti wakunyasogona shona nzasikwanisa kathi sishona lizwile umbululu bayithi umbululu bawushayile bayithi and ini ndofanira kugona ndebele liyabakwazi kathesi angari mafaro edu muri yeZimbabwe kunge tichitandara nemi zuva ranhasi senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas media taking you to another level nhasi tanga tiri pane rimwe level repamusorosoro. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva ama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva ama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.